Kusangana zvekare mhuri yeZimbabwe kwataita pachannel yenyu Kulian TV patinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Semazuva ese uchangotanga kusvika pano zvakakosha kutanga nekulaika chese chinenge chabuda kuitira kuti ZANU-PF iboikane tirambe tichiibhohwa. Kwaita nyaya panapa iri kubuda yandiri kusangana nayo hama dzinodiwa. Pari kunzi VP Chiwenga loudly says nyika haisi yekumba kwako. Ndiyo nyaya iri kutenderera ndiri kunzwa pano, iri kutenderera nyaya iyo zvisingaite. Pari kunzi nyika haisi yekumba kwako. Ende varwi vehondo yerusununguko ndo mastatement aibuda, havana kurwira kuti vamwe vanhu chimwe chikwata chibhenefiti, asi vakarwira munhu wese. Ndo mashoko anga aripo. But according to masources ezvinhu zviri kuitika mumastreets epolitics imomomo, pari kunzi General Chiwenga faces stiff competition as the fight to succeed President ED ranges on. According to COSVA Intel Unit CIU, several rival factions are building up and they are keen to challenge him come October 2027. ZANU-PF Congress, so far he has been a leading contender. Ndo nyaya iri panapa yatiri kuona, hatisi kuziva kuti ndanani vari kuda kunyatsomuchallenger, because according to marumors ari mumastreets iko zvinezvi, pari kuonekwa kuti Tagwirei ari kukwana-kwana, ndiye ari kutarisirwa kuti achauya kuti akwanise kuda kuzoita the next president. Izvo zvinova zvinhu zvaipopoterwa nava comrade Bombshell vageza. Saka ipapapa ndo pari kutinetsa hama dzinodiwa kuti zvionekana nyaya yacho ichinge yakuda kupinzwa naTagwirei mukati, iyo ZANU-PF yaimbotonga ichiti isusu tinotonga nekuti takarwa hondo. Pachanetsa ipapo hama dzinodiwa, ende pachabvaruranwa. Ende takada kutarisa pamazuva iwaya adarika panga pari kutenderera mufananidzo umwe uri kuita kuti vanhu varaise questions ekuti vanhu veZANU-PF havasi kurespecta VP Chiwenga sezvavanoita semunhu anenge auya ari vice president wo ari kuadresa vanhu. Vakamisira podium yechipranga chekuti even mapastors vetumachechi tudiki vachangotanga chaivo vanotoidecorata that podium iyo inozivikanwa nezita rekuti pulpit kana kuri kumachechi, but vakamisira chipodium chechipranga cheche kungoratidza kuti wauya zvako but you are not important panapa. Ndo nyaya ndakaongorora ininiwo ndikaona pane zvinhu izvozvi zviri kuitika. So ndosaka tiri kuti hondo dzemuZANU-PF dziri kunetsa zvisingaite. Zvigananda ndizvo zviri kugadzirira kuda kuti zvinge zvichipinda panyanga. Ende kwobva taitwa imwe nyaya yakanetsa zvisingaite nezuro, nyaya yekuMbare Musika. Pari kunzi President Emmerson Mnangagwa vakaenda kunokomishena Mbare Musika. Veruzhinji havana kufara nezvinhu izvozvo nekuti zviri kunzi ibasa remakansela. Musika iwoyo waifanirwa kungogara wangovhurwa nemakanselas nechinji, asi nyaya yekuti pane chinhu chese chiri kuda kuitwa pongonzi President ED Mnangagwa, His Excellency President ED Mnangagwa, pachingosiyiwa zvimaposta zvimabhana zvakawanda-wanda zvichingoningirina. Hameno kuti this man ada kusiya legacy kunzi ndiye ega akazotonga here nyika ino. Hameno kuti chinyatsori chiri kuda kuitika. And the funny thing, Musika iwoyu uyu wacho uri kutaurwa mari dzakawanda, ende mavendors vaitocomplaina, ende pakazoonekwa vamwe vakuuya futi vakapfeka marigalia. ZANU-PF inozivikanwa pese panoenda president wavo vanotoendesa vanhu nemabhazi kuti zvingonzi president anga asiri ega, oita kunge anodiwa nevanhu zvakanyanya, asi vanenge vachitokukurudza chimwe chikwata chevanhu, chikwata chemarombe, chikwata chevanhu vari unemployed vanenge vachingoswera vachiteerera zveZANU-PF. Izvozvi zvinhu zvinenge zvichiitika, vachizongoraramawo nekupuhwa chicken in iwayo akangoti kuuya aya. Ndo imwe yenyaya yatiri kuona panapa irimo mudariro. Pane nyaya yezvigananda, topinda pane yakwana Chivhayo. Munhu weZEC akatadza kupindura mubvunzo apa achibvunzwa nenyaya dzekuZEC kuti makazvifambisawo sei padhiri raWicknell Chivhayo. Akatadza kupindura munhurume mukuru, kutadza kana kudaira. Hamenowo kuti nyaya iyoyi ndekupi kwatakananga senyika takada kuitarisa, because panenge pakaipa kwaona zvakusvika pakudaro. Ende ndiri kuona zvekare Jennifer Muswere ari kubuditsa kana kuti ari kushowa middle finger kumaZimbabweans. Ane zvaakawanda zvaakutaura, ari kuti so we did an analysis, 99+ of the
confucianists, and cyber terrorists are not even in Zimbabwe. Just unpatriotic, attention-seeking, angry, lonely criminals seeking validation and following social media can be harnessed for good. Conspiracies will yield zero. Ghost accounts nonsense. Ndo nyaya yandakaona achibuda achitaura panapa. Asi zvinhu izvozvo hazvina kubata maZimbabweans zvakanaka, nekuti vanhu vari kuratidza kusafara kuti kana muchinge maakutaura mashoko akadai munofanirwawo kuremekedza nekurispekta maoffices amunenge muchishanda. Pane mamwe maoffices asingadi kunzi ataurwe nevanhu vanenge vachishanda imomo. Pane mashoko asingafaniri kutaurwa nevanhu vemaoffices akaita seiwayo. So tiri ipapo tabva tadzika nenyaya yake yezvinhu zvakanga zviri kuitika zvatiri kuona panapa, nyaya yekuti akazoonekwa achityora muzura kuna President Emmerson Mnangagwa, akanga ari kutyora muzura. So nyaya iyoyo yekutyorwa kwemuzura yakatanga kuda kunetsa nekuti vanhu vari kupopota kuti chii chamuri kunyatsoita panapa chekuti unotyora muzura uri muroora here. Ndo imwe nyaya iripo zvekare yatakaona kuti munotyora muzura uri muroora here. Iwewe unonzi watyora muzura, haufanirwi kuita zvekutyora muzura izvozvo. Ndo imwe nyaya iri panapa. Tobva tadzoka pane nyaya yemastenzi iri kunetsa. Ma-MP vari kufumburana zvisingaite. So panapa Bridget Nyandoro ari kungobvondora mwana wese, haasi kuita zvekutamba nevanhu panapa, ari kufumura munhu wese panyaya dzemastendi zvadzo. Nyaya iyo yemastendi yanetsa hama dzinodiwa. Asi panapa ndakatarisa pari kunzi Dear Mukoma Hope, I see you have been given my name several times by political enemies whom I have not hate in any way. I know why people in the so-called opposition hate me is because of my battles with Chamisa's brother. For them, the Chamisas are supposed to be untouched, yet they are the most corrupt people in opposition politics. Joanna Mamombe and Denford Ngazora are busy tweeting as if they stand for the people. Did they tell you how many wetlands they've allocated themselves? Have they told you how many of their family members have been they corruptly employed in Harare City Council? I did not see Joanna Mamombe quizzing the Honorable Minister of Finance in the 9th Parliament when she silently collected $40,000. And did they tell you all MPs were instructed by then Organ Kuti vabvise a certain amount of appease midzimu yemukuru? As far as I'm concerned, Mukoma Hope, I have not stolen anything. I have not received any land for any bribe whatsoever. This process started at 8 a.m. not 8 p.m. andisati ndakamboona chiwoko muhomwe chinopiwa vanhu in broad daylight. My crime is besting and speaking the abuse I endured in the 9-year-old Mujolo with Nelson Chamisa's brother. To all Zimbabweans vari kuiswa pa Bluetooth yekunditukira official stand yandakapiwa, not kuba. I feel sorry for you. Think there is opposition in the country. The people you think are they going to rescue you from any economic troubles are more corrupt than ZANU-PF yavanotuka maskati manheru, vanoenda kumadrinks, imbavha dzega dzega idzi. Tsvagai mabasa muchengete mhuri dzenyu, because vanhu vamakatemba marukazi havane nemi vari kutoita zvelife yavo vese vamunoona vachinyebera kuda kubudira vachinetsana nema-MP paTV. Zvakawanda zvataurwa nemurandakadzi uyu, asi hatingakwanisi kuramba tichiverenga because mungazopedzisira makotsira. But ndo nyaya iri panapa hama dzinodiwa yatiri kusangana nayo iri kuitika, nyaya yatiri kuona iri kupisa mumastreets, nyaya dziri kuitika iko zvinezvi. Sekutaura kwandinozviita kuti panapa hatinawo tinosiya. Even tikada kufumura tinofumura kubva kwazvinotangira kusvika kwazvinoperera. Ndo nyaya ndangondiuye nayo, mundiudzewo zvamunofunga mucomment section.